Okoya wega kana toka wakaunzwe nehama kana nechikoro. Ndakaunzwa namuzimukuru. Nechi? Namuzimukuru. Namuzimukuru Mumbombo. God. Oh, by God. Yeah. Ayo, but vakuZimbabwe ka because atingatauri nezvo vakashaya. Oh, my parents. Yeah. Oh, vakashaya. Yeah. Vagara kupi kuZimbabwe? Warren Park D. Warren Park D. Yeah. A 43-year-old man, Mark Ray Makikativo from Warren Park, went to Canada in 2001. Orarama upenyu hunorwadza apo ava kugara mumastreets eToronto as a street kid. Unenge watiwo regai ndiende mhiri kwemakungwa ndinotsvaga mafuro manyoro, asi mhepo dzekumusha dzisingadi chakanaka dzoti tinewe. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimuchinese TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update andinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya inosiririsa, nyaya yemurume anonzi iye Mark Ray Kativu, uyo ava kurarama se-street kid kunyika yeCanada. Mark anoti akaenda kuCanada mugore ra2001, asi pari zvino ava kugara mumastreets eToronto muCanada imomo. Mhuri yaMark now yavhura iyo GoFundMe kuti vange vachiunganidza $10,000 Canadian kuti Mark ange achitengerwa one-way ticket kuti ange achidzoka kumusha kuZimbabwe. Mark uyu achitaurwa iye naye naMad Minox anova akazoburitsa vhidhiyo remurume uyu, zviri kuratidza kuti anenge ava kurwara nenjere. Ladies and gentlemen, toda kukusiyai muchiona hurukuro yaMark yaakaita iyo naMad Minox achitsanangura nezveupenyu hwake. Asi kana mapedza kuona vhidhiyo iri, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, uye vanokwanisawo kubatsira mongoendawo paGoFundMe yakavhurirwa Mark kuti aunganidzirwe mari yekuti adzoke kuZimbabwe. Munobatsirawo nepamunokwanisa. Ndepi German. Eh? What do you say? Ndiri. Unonza? Mark. Mark Kativu. Kachivu. Kativu. Kachivu, okay. Kativu. Kativu. Yes. So Mark yaje unospell wasi? Speller. Makie. And the last name? Spell. Kativhu. Une makuru mangani? 43. Yeah. Inani tatu. Okay. Ukayo Canada 2002. Yeah. Okoya wega kana toka wakaunzwe nehama kana nechikoro. Ndakaunzwa namuzimukuru. Nechi? Namuzimukuru. Namuzimukuru Mumbombo. God. Oh, by God. Yeah. Ayo, but vakuZimbabwe ka because atingatauri nezvo vakashaya. Oh, my parents. Yeah. Oh, vakashaya. Yeah. Vagara kupi kuZimbabwe? Warren Park D. Warren Park D. Yeah. Akusiko kune America? Ndo kune America ndi? Yeah, ndizvo. All right. Saka pakoya kunoku chawanyatsofunga kuda kuita chii? Kuenda kuchikoro kana kuita chii? Ndakangoya for health. For health reasons? Yeah. Not kuyazoshanda kana kuita sei? Zviri included. All right. Simply it's health and well-being. Okay. Saka waigara kupi panguva pawakasvika ku? Ndaigara kuNorth York. North York munani? 2643 KEELE. Kilo. Yeah. Not too fond. Okay. I know you North York. I know Jane and Fitch. Over there. Ndogara kuScarborough. Ndonzi Mad Minox anyways. Madnox. Okay, Madnox ndakanzwa nezvako. Unomboenda kuMbarika uchimbonorekona mavhidhiyo nevanhu vanoimba. Ndini. Okay.
saka mai manje muri kuzvifambisa sei? Handisi kuziva nekuti ramangwana racho handizivi, asi chandongotenda ndechekungoti inonzi breath kutorwa mweya wekufema handisati ndatorwa. Alright. Because hazviite kuti nditorwe mweya wekufema. Ndisade kuita zvekufungidzira, kugara kupi mai manje? Ndikugara mutoronto. Kupi? Panze. So uri kurarama streets? Yes. You are homeless? You could say this, yes. Ndakubvunza kuti chii chakaitika kuti usvike panguva yekuita homeless? Zvinonzi ndine chirwere chenjere. Zvinonzi une chirwere chenjere, muchishona vanenge vachiti vari kuti unopenga. Yes. Iwo unofunga kuti unopenga? Handizive, because nekuti ka munhu hauzizive ka unotodzwa nevamwe. Ndanaka kuti unopenga. Aiwa kuma ana chiremba. Igore ripiro? Muna 2010. 2010? Yes. Asi makamboita zvekutora zvinodhaka zvisiri wawa? Are you sure? Yes. Saka waudhakwa nei? Handisati ndina kudhakwa. Aiwa, ndati uri kudhakwa nei, handina kuti wakadhakwa nei. Ndiri kudhakwa nekushaya pekugara. Alright. Saka une vanhu vaunoziva here mutoronto muno? Ndinoziva ma-health workers inonzi ne-support staff. Alright. Une shamwari here dzawakasangana nadzo kwauya mutoronto vekuzimbabwe? Kana uchiti shamwari wekutaura like handiti unobva kuzimbabwe uri one wosanganawo nevamwe mazimbabweans vanogara mutoronto muno? But kusangana ngamune mune ma-acquaintance. Ma-acquaintance yavo? Yes, ndinawo. Ndiani nani? Mazita awo ndinondoza ekuCisco, neku-Ryerson, ndoziva neku-Angola. Alright. Ana Frank. Alright. Allied. Saka hapana muzimbabwe waunoziva? Vese maZimbabwe nemaAngola. Alright. Because mazimba kaya unoza yange ine vanhu vakawanda. Ungagoziva kuti anobva kupi kutaura kuti anobva kuAngola. Vamwe anenge ari muZimbabwe never. Saka ndingaziva kuti iwe munhu anobva ku. Saka pawakauya wati 2002? Yes. Wakamboendawo chikoro kana kuti wakamboshanda? Ndakaita zvese. Wakaita ichi kuchikoro? Ndakaita alozileni kuti ndipedzise sezvo ndiri munhu asina kuziva. Ndinokwanisa apo. Wakaenda high school or college? Ndakaenda kuchikoro sezvo ndiri munhu asina kuziva. Alright. Kupa kushanda wamboshanda basa rei? Ndakangoshandawo semabasa anosenzwa nevanhu vasina kuziva. Ma-general labor? Alright. Saka kune vagari vemutoronto maZimbabweans vanokwanisa kubatsira, vanokubata sei? Vanokuwana sei? Semawanira wandiita ndiri muno ndangofamba kane kasaka ino. Aiwa, mai manje handiti ndasika sezvo vachiziva kuti ndiri yandiwo wataura kuti ndiri homeless. Ungagotadza kumuona sei panzi. Mai mai tiri young and Dundas Sankofa, but tiri mupapatika ipapo, ndobatika ipapo. Ndopa unowanzobatika ipapo? Yes, ndouya Maki? Yeah. Saka kuZimbabwe wakasiya akoma kana vanengina kana hanzvadzi? Hanzvadzi iriko kuno. Iriko kuno kunonzi Lini. Lini? Yeah. Vanogara? Kubhari. Kuberry? Yeah. Okay. Hauna kana phone number kana mumwe munhu
kuti kana vachida kukutsvaga vanokutsvaga sei? Munongofonera sisi. Vanofone? Vanofonera sisi. Aiwa, ko sisi vacho kana vachikutsvaga wakapedzera kwawana ri? Ndinotaura navo through my health brother. All right. Zviriko. But anyways, I hope zvinofambira mushe kuona upe kugara. Idambudziko randakangosangana naro harive kuti ndokupera kweupenyu, asi zvinongoda chete ngoti ungotenda chete kuti haunotorwa mweya kufema. Ndo zvine important. Ane zvimwe zvese. Takupedzisa tisati tavhara, une hama neshamwa dzauda kumhoresa? Anomhoresa Jesu. Mudzimukuru mumbembezana kuti ndakatenda despite vamwe nematambudziko andikusangana. Okay. Tasangana sei zviya? Tasangana ndauya muno kumbira mari mwehu muchidya huku. Mupapaizi? Mupapaizi mukudya huku kamuchitenda kamudzimukuru nekuti une 24 billion chiinzika. Une global scale. Asi wakumbira mari neshona? Ndakumbira mari neshona. Waisa sei kuti nini ndinoda kuZimbabwe? Aziziye kana nekuti handigone chirungu. Kuda unyebe. Ndochigona kubika, handidi kuti ndine munhu asina kufunda. Unosvika sei kuCanada usingagone chirungu? Ndizive kuti zvinofamba sei. Chikoro wakaenda grade 1 to 7 wakaenda kuchikoro chinonzi? Ndakaenda kugrade 0. Aiwa, wakuita mafanisi manje. Wasvika form 4 wakasvikewo. Chibatsirewo kana ndambudziko randina. Alright. Ndakangana ubvunza une makore mangani? 43. Alright. Alright, thanks very much. What ude? Nachikumbira $40 kana muchikwanisa. Ndinoda kuenda kuHamilton. Yakawandisa. Munokwanisa yacho.